Muri yeZimbabwe hatuna kumira zvakanaka. Ndauya panapa zvekare ndine mamwe maprofeses andiri kusangana nawo anotyisa, anovhundutsa pamusoro peZimbabwe ende rwendo runo rwatava maprofita vakungoprofita zvekutoti ameno kuti chii chinenge chida kunyatsokuedza kuitika ipapa pasi situation yatiri kuona yavepo iko zvinezvi yave kutotyisa, because this guy nezuro akanga neimwe prophecy, marimwe zuro akanga neimwe prophecy, every day pari kubuda maprophecies akasiyana siyana, ende muwiki rega rega ratinenge tichipinda tiri kuona zvizhinji zvacho zvaanenge akataura zviri kuzadzikiswa, zviri kutoitika. So nhasi adzoka ane imwe zvekare, uyo anoitwa prophet mukanairi ari kuti prophecies alert 2025 is a year full of political surprises. I see enemies forging unions in Zimbabwe. Ndo mashoko ari kutaura kusazozivawo zvedu isusu kuti ari kuti I see enemies forging unions in Zimbabwe. I don't know kuti ari kutaura ma enemies api, because iyewo as a man of God I don't know kuti ave kutora side here, because iye chake kungoshanda akazvimirira semunhu waMwari, but panopa ari kuti I see enemies. I don't know kuti akutaura ma enemies side ripi kana kuti prophecy iri kufanira kutambirwa nevanhu vakaita sei, but isusu sekuziva kuti tinoita politics yemuZimbabwe vanhu vanonge vachingotaura zvekuti enemies this it's the ruling party yeZANU-PF ndio inoita kuti pasi nemhandu ndio inotaura language yema enemies. Opposition machances mashoma kuti vataure nezvekuti ma enemies or something, because ivo vanenge vangori ne one munhu wavanenge vachitongodzi vari against one government, but government ndio inoitaura kuti mhandu kureva kuti inenge ine mamwe masellouts vanenge vachitry kuda kuita sei, kuda kunoiwisira pasi, asi futi yobva ichitarisana futi ne opposition on top of that. But I don't know kuti panapa chii chiri kuitika. Number 2 ndo paari kubuda ari kuti an African president is resting in less than 298 days just after summit. Panzi pana president wemuAfrica ari kufa pamazuva iwaya pachingopera summit. Isusu kuno kuti takatanga kunzwa zvokuti summit chinhu wani chatinotanga kuziva it's SADC summit, ndo masummit anowanza kuitika, ende masummit aya anoitwa gore rega rega. Saka tuta sachiprofita ichi mazuva averengwa 298 tichiweka pakabva kuitwa summit, because gore rine 300 and something, saka tiri kutomainaza mamwe mazuva acho kudhara. Saka kureva kuti panotongopera kuitwa imwe summit panobva panofa mumwe president. Ndo mashoko aripo panapa. Kusazivo ineno chandinoona nje kuti vanhu vazhinji munenge munenge muchitarisira kuti pamwe ndiye anofa. I don't know kana ari yeye uri kufungira kuti ndiye achafa, unongotaurira kuti upi wacho unongochifungira kuti ndiye anganganzi ari kufa, but pangonzi pana president ari kufa ipapa pachiprofita ichochi. Number 3 ndo pari kunzi a Zimbabwe foreign based actress resting shortly. I don't know kuti which one, but ndo mamirira zvakaita panapa. Ari kutiwo zvekare pa 4 a young women who has suffered previous misfortunes, a model needs a prayer, a heavy cloud ahead. Uyu ndamuziva zvangu, but agadzira prophecy yacho haana kutaura zita, so zvinototinetsa kuti titaurewo zita racho pamwe haasiriyo, unozongozinza harisiriyo ndanga ndichitaura. Pa 5 pari kunzi consecutive bus accident from same bus provider in Zimbabwe to claim lives. Pakaipa pa 6 ZTV news other female resting pa 6 pari kunzi prayer for Sipho Makhabane. I see health issues shortly. 8 Zimbabwe mining disaster ndo zviripo. Pa 9 good farm harvest many nations. City center building to blow in flames. Pa 10 ndo maprophecies aripo andiri kusangana nawo nhasi ari kuiswa mudariro. Pari kutwa zvakawanda, pataurwa zvizhinji, pataurwa zviprofita zvinotyisa ipapapa zvekutoti unototaridza kutonyazonzwisisa kuti ndechipi chichanyatsotanga, asi mabudisirwo azvo zvaitwa kazhinji kacho zvinowanza kubuda neorder kuti number 1 2 3 zvichienda zvakadaro, ndo zviprofita zvacho zvinongotyisa zvinenge zviripo. Saka ndakuti ndidarike nepanapa ndichikuzivisai kuti aiwa prophet obey tichafa mukanaire vadzikisa chimwe chiprofita kuburikidza nemasocial media avo, ndo pavadzikisira chiprofita chacho. Saka ndangoti gedza tidarike nepano ndichikuratidzai kuitira kuti mangwana musazojambwe nezvimwe
zvinenge zvichiitika. Endewo zvakanaka kuti imimi munenge makutozivawo zvimwe zvinhu zvinoda kuitika munyika yenyu, saka munenge makagara makazviona pamweya makati Ninga akambozvitaura, so that kana zvakuzoitika munenge makuti ayo Ninga akambozvitaura. Saka hazvisi zvinhu zvokuti zvinozotyisa kana kuti kushamisira kana kuti kuvhundutsa, because munenge magara muri ready. Ndo nyaya yandangonayo zvekare ndakakubatirai pachannel penyu nhasi, kusazivawo kuti imimi munoionawo sei.